Love you more, dude. Yeah, you go on it. Something. And I love your smile. And the owners with the yellow food. It's like a boga people. Don't you go on it? I love it. Love you more. Hello, Shama. What do you say? Shamarika. Ndakawana kamwe soka binteni soka. Kari so sweet. Dai watombokaona sha. Unokwanisa kuyezo. It's okay. Saka inzwaka. Kana ukauyaga. Unongo ndinenge ndinakupa mumotikari mangu. Pandinopaka pepe. Uya ukaone. Kakaperera. Inini wafuti kuperera. Uya ukaonekani. Katrukusha. No. Okay, see you. Ndokona washika. Thank you so much. And unazonifarira vanazo kupisa motikari yako ichoshinto. Papa ndatoti friend yangu ikuona. Ari kuyachizona zvake. Friend yako yangu iri kuda kukuona. Alright, gona nyomumira chimbobo. Yeah, sure. Azvinza kana uri pacho nini so. Naso kuita bo. Saka waswera sezva kwachi. Ndimbogona uchiveni. Pambogona uchikana tse. Ndakufunga. Kuti dare. Ko jo zvinopesera waunda kandipo. Gore rinondotounda zvangu. Takurumidza. Tatikawo mungazoboika nakatika lolo. Thanks a lot. Yasikani. Seiko. Moshi. Uya baby. Uya yafika sha. Shamwari mwari wakanaka. Aiwa. I'm happy. Ndiri kufara shamwari. Baby. Baby uyaone shamwari yangu yasvika. Ndiye kaya mfesi wangu kwa. Kwa ini mwana wangu kwa? Mwana wani? Mwana wangu. Mwana wako? Aiwa kazvite. Iwo kudangana nechembere usira rako. Aiwa ikona wandi chembere. Aiwa. Aizi chembere ine mama. Masana wangu apera. Wako chembere ndiani? Chembere mama. Yewe kana uchiti mbuya ukureva chembere maruwa murora machibamba. Amai mire murova. Aiwa undirova. Aura. Amai.